Mazvita kagara. Pamusoro yevabereki vana baba naamai ngaititore nguva ino kuranda zvedu pamutemo tichingamidza changamire nyama kusvika kwavaita saka topika vana baba tinochira kaviri tinochirei zvakare. Eh, matambudziko aripo panyika mhepo dziripo panyika chinotidzora pamurowa kuti tingoita vanhu vakanaka izvo zvinotibatsira tuya tiri nyaya dzatinotonga tinotoona tiri kukutonga zvedu but uri tsotsi uri mbavha kuramba zvako asi mhosva unoita se unoiziva kana takupai basa kuti endai munobata zvinhu kumba kwomunhu hapana nguva yekuita matokisi batai zvinhu kana munhu akanyikirwa mukadzi wake nemumwe munhu haisi nyore kuti unoona akavhurwa gumbezi Iri shoko raverengwa nemukomana uyo rati idya patsime rako chairo chairo. Muri kuzvinzwa? Idya patsime rani rako chairo chairo. Idai vakadzi venyu chaivo chaivo mumba. Muri kunyatsonzwisisa? Izvozvo munofanira kuzviziva izvo. Ivo vakadzi ava neproblem vamuri kuona kugara zvavo so. It's dangerous vakaipa. Mafuta akauya mazuva anaya akare yamuri kuzora. Muri kukonzeresa imimi. Idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Mukadzi, hakuna mukadzi akashata, hakuna murume akashata. Pakusika kwedenga nonyika, Mwari asika zvinhu zvese panyika. Asika zvinhu zvese panyika, akachinja ndasiya panyika chii chakafanana naiye, zvikandofanira kusika munhu akafanana naiye. Haana kusika munhu mutema, haana kusika munhu mutsvuku, asi akasika munhu akafanana naye naiye, achireva kuti ndiye anotonga panyika papi pano. Nzou yakakura asi inotongwa nochi nomunhu. Saka itai zvakanaka. Zvakafanana unouya mudare muno mubvudzi riri nyanda nonyanda. Uri chii kweiwe? Uri chii? Tikaverenga bva munofanira kuvengwa musoro iri iva musoro yakaita yakanaka. Kana rakakura uri chikamwa zvakaita zvakanaka hunhu muridzi wawo. Kwete kufanira kuuya kutamba tenzi bhora muno mudare muno. Randipei case story. Ari kutanga kuita heading ataura. Muri kutongana nei? Ndozvazviri kutaura. Pamusoro changamire. Chii? Taona vanin'ina vachiuya ndanga ndiri kubasa. Vakati zvo mukoma. Gara. Gara ipapo unogara kuti ndichinzwa. Pamusoro changamire. Tinonzi Knowledge Saranyika. Taonawo vanin'ina vachiuya kubasa vakati mukoma takaisa nyaya kwamambo hande tinononzwa nyaya iyeye pane kufamba kwakamboitika pamatambudziko ari kusangana nevana mumhuri saka pane zvisungo zvakanga vawirirana ini nangu ndakanga ndisipo pavakafamba tichande kudare munononzwa zvisungo zvatakanga tawirirana zvisina kuzodzadziswa nana baba pane zvatakanga takawirirana saka zvizhinji Tinodzosera kune vanin'ina ndovakafamba nguva iyoyo vakanga varipo ini ndakanga ndisipo ndiri kubasa ndovanoziva zvisungo zvanoti baba havana vabereki havana kuzozadzisa vanowana baba vari panapa Iwe hauti hako kutungwa nonyanga. Ndatenda changamire. Taura tinzwe iwe. Pamusoro. Eh, takafamba semhuri. Arthur Zaranyika. Arthur. Yes. Takafamba semhuri. Tafamba kudaro. Eh, vakabatwa ndi baba mukuru vapi nongedzera akabatwa ah, vari apa Ndobva vanzi baba mukuru vane gona, vane kamudende. Kamudende aka ndokanoona zvese zvatinenge tichiita vana. Vane machira ana vati vanoteketera nekuti vanasikana havaroorwe, vese vari mudzimba dzimba vanenge vachidzoka kubva kuvarume vavo. Isusu zvatinobata kumabasa kwedu zvinenge zvichitorwa zvichibiwa zviita sei sei. Vakabvuma, vatawirirana, vatawirirana semhuri kuti kana kunze kwachena pane zvinhu tafamba, hatine mari, kunze kwachena togara pasi toonesana kuti toita sei, toona tounganidza mari kuti dzabuda ndedzipi. Kana mari dzabuda dziri shoma, pane mombe dzakasiyiwa nasekuru dzehanzvadzi dzanasekuru dziripo pamusha, takati toita se totora idzodzo towedzera panenge taanapo kuti zvinhu zvitifambire. Ndizvo changamire. Pane mumwe here wenyaya kutaura tisati tasvika kunana baba? Taura tinzwe. Pamusoro yanje zvataurwa nemunin'ina ndizvo zvasi pane pada ngoti ngoti zvinhu izvi izvi patikanga takazviwirirana tazodzoka kuti tichigara pasi vese kuwirirana kwatanga takaita. Ndinonzi Paddington Zaranyika. Pakazosvika pakutaurwa mashoko ekunzi baba mumwe nemumwe ngaamire nemhuri yake, inini handisisiri baba vevanhu vese ava. Saka takabva tashaya kuziva kuti kana zvavari kuti hasisiri baba vevanhu vese ava, ivo ndivo vakanzi vakasiyiwa zvinhu zvaikonzeresa zvakasiyiwa nasekuru zviri kuzopera sei. Ndosaka tazoti tibatsirwe. Okay. Mukuru ndopa uchisirwa kuteedzana uzouya wazvinzwa zvakakwa kwangu ukati mambo ndashandiswa kuti sei ndasungwa, ndikati kana ini handisungu vana handina chandinoziva, vatirega tiverenge pepa rako. Ndobva tavaenda pamusoro vataona tikati against traditional leadership. Ndobva ndati kana wanzi against traditional wakutonga neni, but handiziva kuti nyaya yacho ndeyani. Ndozvandikataura, ndikakutaura ndimo ndikati chikurukura uyu nemafambiro akumboita sekuchiita. Saka naho tiudze tinzwe nyaya payasvika. Pamusoro, shuwa vanhu ava vakati tifambei vakomana. Alford Zaranyika. Vakomana vakaya kati kunetseka, tifambei. Takabvuma, takafamba, takaenda patatu pese. Zvavakaya vachititaurira vakomana, mumwe nomumwe aitaura zvake musi uyu. Vakati musha wamakanzi muna asekuru baba wedu isisu anga ane mushandi, zvaanga ane mushandi uyu haana kumubhadhara, ndomweya wekutinetsa. Takati ah, isi takakura hatamboona izvozvo. Ndokunzi aiwa, ndozvatiri kubata. Ndofunga taa takabatana nokubaba mukuru, tabva kuita nyaradzo yamai mukomana wake. Saka ndobva tati isusu orai tifambei. Patikafamba hatina kuzviwana, tikafamba pamwe futi hatina kuzviwana, takafamba pamwe futi hatina kuzviwana. Zvapana zvawataura nekuti hauna chawakawana. Iwe tiudze zvawakawana. Pane patoda. Aiwa, mira, iwe tiudze zvawakawana. Vana vauya vaita hatifambei, takafamba keini Zaranyika, takafamba sokuita kwatanga takaita, takasvika pamuprofita. Muprofita akati dzokai, ndoda muye nazo dzine vana venyu. Ndobva tadzoka iposvo, ndobva tananzva dzine vana. Tasvika kuye, muprofita akahukisa madhimoni kuvanasikana. Vahuka madhimoni, madhimoni ndiye aizotaura chii zvitambudzo zvaitinetsa mukati panguva iyo. Taura, ndozvandoda kunzwa. Vakataura madhimoni aitaura achiti mukoma pane zvinhu zvavanazvo mukoma ivava. Saka painzi pane nyoka, dhimoni aitaura ndiri nyoka, dhimoni iro panguva iyoyo richitaura panguva iyo panguva iyoyo. Saka tazopedza tazodzoka, mukoma vakanditi vana vakananga uroyi, handichataura newe. Ndo pakabhabhamira ese kuzofamba ipapo. Iwe. Pamusoro chana, takafambawo kutanga anorosaranyika. Saka tafamba takatanga kuenda pokutanga. Saka tasvika pakutanga, kutaura chokwadi tiri pano. Inini ndakanongedzwa zvikanzi baba reururai zvamunazvo, reururai zvamunazvo. Ini ndikati na ini hapana zvandinoziva ini, kana chandikabata ini hapana wei. Zvikanzi aiwa, ndinoda kuti izvo reururai imimi baba imimi mune jira rakadai ziso rakapetwa petwa mupi rumba menyu. Ndikati aiwa, ndinokutema nokuchena. Ndikati aiwa, ini handiziva ini, handina kana jira rachena mupi mumba imomo. Zvikanzi ah baba, imi munotova nenyanga yamunayo iwe handinombodzimbwa eh, nomusoro achireva munin'ina wangu mumwe asipa akati eh, zvikanzi nyanga iyo ndongaida kuti kuti ikurove ipi iyoyo ayo kana nyanga yacho inini handina zvikanzi ah manje baba muri kuramba zvenyu matombo aya kandai mabvazuva unga kumudzidzo kandai kumadokera baba vari kuramba zvinhu zvavo izvi Havambopedza mwaka uno takanga tiri muna October takaenda muna November last year paseri hamumbopedza chi eh, mwaka upi uno vanoti kunge vafa nezvinhu zvavo zvavari kudii zvavari kurambira baba imutaura chokwadi munobika hwahwakai pamba penyu hwemarenje pagore pagore Uchinwa ndakabvunza ndikati uchinwa naniko zvikanzi munosheedza hama dzenyu kuti dzidi ashamwari venyu ana sahwira venyu ndovanonyatsonwa ndikati iye kunga zvomunhu wamwari ini tozvinamatirwa kupi kuchechi yakwangu andikutonamata kupi tiri kuharamba uko izvi zvakutaura zvezvidi ini handizvizive zvikanzi ah manje kana zvikadaro muri kuramba zvenyu ukanomha mudii hakupedze asi ndakazoshamiswa ndakapedza mwaka iwo takazoenda kupi kune muprofita kumwe watikaenda kupi kuri kushaka tasvika ikoko zvikanzi mozouya mangwana nevanasikana venyu takauya nevanasikana vaye zvechokwadi vasviko papi ipapo pakataura mhepo dzakataura papi ipapo dzevasikana vanokwana vatatu saka mumwe wacho zvichiita sezvinira mukoma aiwa taura kuti zvichiita taura kuti zvaireva mukoma tabva ipapo zvakanzi zvaireva mukoma zvakareva munin'ina zvakareva hanzvadzi right saka ipapo apo kuti tizofamba tabva papi ipapo takazouya kuno kumba asi takazosvika takutadza kudii kuwirirana kumba kwatakanga tichisvika saka nokudaro zviso kusvika ipapo hatisati tazofamba futi zvekare kuti tinzwe kuti chokwadi chacho chakanga chiri chii iwe tiudze ya inini ndinoda kutangira pakunge tapedza nyaradzo vana vachiuya kumashoko enyaradzo vakataura kuti ndiloid chakati vakataura kuti eh, tine zvatiri kuwana matiri kufamba tiri kunzi asekuru vakanga vane mushandi mushandi uyu akazofa vasina kunge vachimubhadhara saka mushandi uyu ndewatiri kuudzwa matiri kufamba mese kuti ndo pari kuita matambudziko edu saka now isisu ndokutambira kwatikaita e, dare rakauya nevana ndokubva parongwa kufamba nekuda kwekumanidzira nenguva nekubasa handina kukwanisa kufamba musi wacho saka patikazochifamba kwakanobuda madhimoni kuyawo zvandakaonawo ndezvekuti madhimoni profita akati ahwisa madhimoni Madhimoni akataura kuti tizvinhu zvakasiiwa zvinochengetwa neuyu vachireva mukoma mukuru uyu eh. zvinhu ndiye anotichengeta saka kuitika kwemadhimoni ikoko nehasha dzakange dziine vana takaita kuzotukana nekunyombana tabva ikoko nekushaudha nemameseji mumafoni zvokuchibva ini pache zvangu ndakaona kuti vana ndo vatomhanya pamberi zvinova zvakatadzisa ana baba kuzogara pasi kuti varonge mashoko aye enhaurwa dzepamusha vana vakushaudha vaisa meseji uku vaisa kuno uyu vaisa kune uyu shuwa ndopakava pafiro dare racho iroro ndo zvandingagutsanura panguva ino vana vako ndowapi iwewe iwewe vako vana kuiwe vako vana vari vana ari panapa ndoudasimudzoro vanochangamira kuiwe vako vana vari Two vari panapa. Vasimudzoro. Kuiwe vako? Ndamona shenga. Ndanzwa kuti nevasipo. Okay. Ndanzwa zvichinzi kuno mombe dziriko dzomusha dzakasiyiwa naBaruwavo dziri Hongu changamire. Pane mombe dzaibviswa dzomusoro wababa dzaipuhwa ini. Saka vakomana ndodzavakanditi mombe idzodzo. No, hauchapindura kubvunzo racho. Ndati dziri kupi? Aiwa hatatodziparadza kudhara dzakaparara. Hapasina chiripo. Yeah. Wairi mubvunzo wangu uri kudzoka uri wazvinzwawo zvataura mhuri yako? Munhu ndiri kuzvinzwa. Way forward toti kudii? Ndinoda kumboti zvisazikise ipapo. Nyaya yetsvimbo yaitaurwa yekunzi inonzi iri kukonzesa huroyi. Vakazouya nemaporofita okubva kuHarare. Vakauya vakatitora kumunda takaenda kumba. Takasvika zvakanzi pane tsvimbo dzakasiwa nababa dzamunadzo imimi ndodziri kukonzera kuti murambe muchinzi muri varoyi muri varoyi masoko tsvimbo idzodzo. Akati orit tsvimbo idzi kana madziona indikudza kuita naro. Zvakanzi tsvimbo idzi dzoda kutorwa dzopukutwa nemafuta ediso apostori todzisiya mumusha nokuti tsvimbo dzomusha hadzifanirwi kubuda mumusha. Vakomana vakataura vakati hazviite nokuti ndodzikutipa madzodzo nematambudziko ngadzibviswe dzitaiwe kana kupiswa. Mapostori akati hatipise Tinongonamatira chete tozorodza kana kukanda mvura. Zvakanzi handei todzitora showaka yakasvika pamba pangu ndakapinda ndikatora tsvimbo mbiri yebakatwa, hwani yebakatwa, hwani yange iri tsvimbo chaiyo nepfumo romusakwe. Ndakazviti zvinhu zvange panhamba izvi. Vakatora apostle vakaita zvavakaita vakaita zvavakaita noupfu hwavo nemafuta avo vakati chitipai chisaga toda kuenda kudzitaya mvura. Takavapa vakaenda nadzo ini ndakati kumhuri yangu hakuna anoenda nokuti munozoti ndakatera kudzitora padzataiwa. Takasara tese vakaenda ndovakaenda paakatera mazive vemazina anotachira. Wasimudza uri kuwati kudii? Oh, pamusoro chanaka ndandoda kugadzirisa pakuti vana vakati ngatirasei tsvimbo mudare retsvimbo iroro vakanga vari ana baba chete asi baba vakazoratidza sekuti vanga vazoita hasha nenyaya yekutaura kwanga kwaita nyaya idzi ndibva vafunga togadziraswa ndo zvavakawirirana nababa chete tanga tisimo isusu vana saka dambudziko rinopera sei chaikonzera kuti uyu muti muroyi tsvimbo makataya tipindure akomana I'm sorry. Eh, tsvimbo vakatora tsvimbo vakaudzwa vakadzika vaka munin'ina wavo avarukwa vakapindura tiri kumatichiriko vakati eh, kamudende ndiri kuaziva kaiva kababa kavaisa paoi pamagejo vakati ndakarasa mutoireti aiwa ndinoda kuwadza zvakasara bo tsvimbo dzikunzi adzira se dzakatorwa nditi zvakasara zvani zvanoda se tiudze chete zvakasara ehe kwasara kwasara mukamudende nenyoka negona riripo wakazviona here ndozvaitaurwa ipapo ndozvaitaurwa muprofita aidaro eh, muprofita aidaro pakati pamadhimoni acho ndizvaitaura uneiwo kumba kwako chinoita kuti unzi uri muroyi chaunacho unowana vangani Koma ndiye one wena unasikana four. Uno mombe ngani? Ndine mombe three. Izvo dzakaberekawo dzava five. Wakafirwa naona vangani? Ah, tisati. Kwewe wakafirwa naona vangani? One. Kwewe? Handisati. Kwewe? Kufa asi murowo mwana. Right, ndoda kutaura ndichiti ndinoda kudzoka panyaya ndiigamuchire nyaya iyi asi ndoda kukuonesai zvimwe zvinhu. Endai mufambe. Asi zvinoitika ndezvekuti kana vanhu vakafa panyika tikatorwa tese munguva vakaenda vaya vaenda vari pasi vanotozviziva kuti asara mukuru ndinene nyika munozviziva here ndikubvunza imi iwe enda ukurure muhacha utaure midzimu yako kuti ngatifambei tione chikunetsa musha iwe ukataura nomudzimu yako zvinonetsa zvinowanika ende unofanira kuziva kuti kana waita mukuru unofanira kutonzi uri muroyi nondi unenge wasara pana achakurira unoramba ikufamba novana pindura Nokuda kwemazwi akataurwa nevana ava vachindiisira meseji kuti iwe hausi mwana waNoa, uri mwana wakahuriwa, amai ako akahura, kuchengetwa naNoa haisi mhosva. Zvakandisvibisa mwoyo zvokuti amai vangu vanzi ihure, ava vana vazoberekwa baba afa. Vakazviziva sei? Vakaudzwa nani? Uyezve baba wangu ndiani? Ndogona sei kutungamira mhuri iyi? Vakandidaro. Saka hausisiri baba? Hai baba ndikuti handisisiri. Iwe pindura kuseri. Wakuona kuenzera kwasekuru wako vachienzera naamai wavo kuti haasi mwana wavo. Mashoko iyayo akazobuda mushure mekunge baba vati inini handina kukama nemi vanhasi musanditsvage. Mushure mekunge vati ivo eh, handisina kukama nemi kati ah, zvakanakai nhasi hausina baba chi mumusha tikaenda kutadzika mabasa. Tadzika mabasa takazonzwa kunzi vada vakaguva Takati ko imi wakaguva sei makamira sani mumusha mati handisi baba. Ndomubvunzo wecho rakatibvunzewo ndopakazoya kutaudzana ipapa pamusha weguva kati guva rani ari baba. Tikati guva iri kuseri kwareni guva rani guva raambuya. Tikati kuseri kwaguva iri kune rufu. Pedzisaka takatagwa rubodzi here? Asi pamakaita zvemakuva hamuna nguva mamwe vese makaita kujuma sanhasi kuti ah, nhasi kwakaguva hakuna mumwe wamakakuti tikavhara patinofikana kana murodhi nhenga akaipa asi haubve zita nokuda kwekuti nhenga anounzi wanzi wakaipa zita rinoramba riri papi riripo vana ava kana vakatoita sei zara nyika ndovako tinowirirana hatiwirirani eh, unakodzera zvokutaura ndati tinowirirana kuti vana ava ndovako Hatiwirirani kuti vakandiramba ka. Ivo ndo vakatanga kundiramba. Ini handairamba mhuri kana makabvira kumashure kumashure. Mirani mirani. Iwe wachisimudza uri kupedza kutaura ndichipedzisa nyaya. Pamusoro eh, pakazobvira kuti inini handisisiri baba, baba vachitaura inyaya yetsvimbo dzakanga dzaraswa. Kuti imi mataura kuti tsvimbo idzi ndodzandakapiwa sezita rasekuru kuti ndindasiirwa. Saka zvitsvimbo zvadzaraswa inini handisisiri baba. Ndipo pakabvira kuti vazoti havasi baba. Alright. Naiwe. Iwe vana vari kuti tifambe. Ndinazvo. Handiti wati vaprofita vakakuti uri muroyi. Wambotaura zvawataura. Ukanzi haupedze gore neyabata muna matoka ndo kuno. Ezvo wana makore mangani uri mupenyu? Matatu manje. Ino ndoro chitatu. Asi wakabatiswa mina manje. Hausi kurarama here? Iwe vanhu vari kuti tifambe uri kuti kudii nazvo? Iwe kubvuma chekufamba. Taura simudza ruoko. Asi chakanyanya kundirwadza panguva yacho iyoyo ishe wangu andikazivo muroyi pano takanga tine wechidzinza akanga aripo anobika hwahwawo zvokuratidza kuti machira anoita zvimudzimu zvake kupi kumba kwake kupi koko saka ipapo zvakandikora kudzimba nokuti musi woyo ndaifanira kunge ndakanwa mushonga kugadheni kwangu ndakafa musi wacho une mashoko achidiwa kutaura wangu ndiani aibika wawa aibika wawa ndoupi ndoupi anonzi bob anogara kumusha kwemwana wabamukuru takange tiri tese asi akanga aripo anagona kundipupurira kuti akakupa mhepo akapaka mhepo yekunokedzeo saka ndasi ndisina kufa nokuti ndakange ndapuwa mhepo matombo ndakakanda ndikazvura ndazvura inini ya ndodzoka kune wezaranyika ya ichakuda kutaura ndechekuti kana ukagumbuka asi mutemo ndiwatinotsvaka wazvinzwa uye akabvuma kunzi muroyi akapiwa matombo akakanda hana chakamuura namanje tinaita kuti ana makore matatu achirarama saka iwe uri kuita zvatiri kutaura pa ende imi makomana imimi hasha hadzitonge nyika musamhanye nozvinzwa zvatiri kutaura regai tidzorere varume ava chinhu chavo vafambe nechinhu chavo kuda kuti kudii Pamusoro chakadii ndaikumbira kuti sevana eh, vabiyangu vaifamba ina hamuna kudara vanitora tifamba tese saka ndokumbira kuti kana tiite vana sevana tese tifambe pamwe chete tigone kuwirirana pamwe chete tivane tivake musha wedu zvakanaka Imbomira ndikuudze. Pandikutaura pani chataura nevanhu. Eh, ai- Wanzwa zvandataura kuti muri kumhanya. Eh. Wanyatsonzwisa. Eh, ndazvinzwa. Ndataura kuti wanyatsonzwa kuti Eh, iwe iwe nyarara usatsinhe. Ndosaka ndiri kutaura gara pasi. Ndiri kuti imimi ibvai paubaba musati masvika. Muri vangani vana baba? Tiripo 5. 5 apa. Munogutsikana here kuti vakafamba vari vakadai vari 5 vanokuudzai zvinenge zvaita? Ndiri kubvunza imi. Kwete. Imi munovaprofita venyu? Eh? Ayo. Ndati munovaprofita venyu here? Handina vaprofita, but ivo havari kukwanisa kutibudira pachena zvavanenge vafamba, sekuti pakavaka guva racho vakazofamba mushure nokunzwa mashoko ataitawo, asi hapana vakatipa feedback. Saka tirega tikutaure zviri nyore. Iwe uri mwana wako one, iwe unotora one mwana wako, iwe one mwana wako, one mwana wako, moenda kugata mufamba, saka musi wa 18. Muri kuzvinzwa? Muri kuzvinzwa here mama? Ende chada kuudza ende chokuti iwe uri kugara kukereka ichi, ndizvozvo kukere hakuendi kuvaprofita. Endai kumwe kusiri kwamunoziva imimi, kwamunokusisa, because pano nyaya yekuti munonzi endai kuvaprofita ka, munhu woenda kumuprofita waakaita sei, waakasvikira. Wanzoka imimi vana baba, checha dzenyu vana inzeve dzokunzwa. Ava vachirangana vachipopota, ngavapopotane vakadai varipo 5. Imi muchiteera mashure chete, muchienda panenge mawirana varume muri 5, moenda ikoko, kwete kwakaendwa nomwana kwete. Mazvinzwa? Muri kuzvinzwa here? Imwe nyaya yekupota muchitaura kunge fanaka makaona pakuenziwa kwaamai vake uyu, muchitaura kuti haasi mwana, siya izvozvo. Muri kuzvinzwa? Iweyo zara nyika, mofamba moenda muripo 5, vana vakateera mumashure, kwete kwakaenda vana kutsva. Enda kwamatanda, unoenda kone kwasavaji kuseri uko mabushu, munoenda kumatepatepa uko. Uri kuzvinzwa? Kwete kwakaenda vana. Tosangana musi wa18. Muri kuzvinzwa? Ndokumbirawo, chandinga kukumbira pamuri vana, tsvagai munhu wana ari straight apa muri apa. Munoenda nefoni, rekodhai pafoni pese pamasvika, modzoka ndotarisa pafoni ipapo, toitangira musi wacho. Tosangana musi wa18. Mazvinzwa? Muri kuzvinzwa here? Zara nyika, wazvinzwa? Anopakanditsika. Pakaudzika ndipapa. Pokuti shoko iri rokuti ndakahuriwa rinosvika kuna amai vangu munzeve rinzwa, achabhadhara amai vangu ndiani? Chimbomira, rega ndikutaurire. Wanzwa zvandikutaura ini? Ndakamira. Tosangana musi wa18, ndopatichaona akakonzeresa. Wanzwa zvandikutaura? Wanzwa zvandataura pamusoro pevana? Vana vari pasi petsoka dzababa. Indai moita iyo. Chimukai. Next.